ndinonzi Tambo Mutesva, ndine makore 45 ekuberekwa, asi ndakaroorwa kwaMuzoda. Inini mhotsi ndakangonzwa kudzida, ndakanga ndine bvudzi rakarebesa, asi ndakangonzwa kuti ndakuda kuitwa mhotsi muchiburikidza nekonovamwe, saka ndopandakaitwa. Ndingati ndane makore 2 ndazitanga. Ndorarama ndiri munzvimbo yeTobacco Research Board. Zvechivanhuwo ndichikurawo, nguva yatakakura taiziva kuti rasta rinonzi rinoiswa kuburikidza nevanhu vanenge vaine chivanhu, asi mukore uno ndisingazivo, ndinongoona vanhu chero vechidiki chaivo unoona vakaitwa, chero vakuru unoona vakaitwa. Imwe inogona kunge yakatoiswawo kala, vakaisa kala, saka handizozivi kuti zvinenge zvichine chivanhu here, kuti vamwe vanenge vazoisa kala zvinodiwa here muchivanhu chedu mukurarama, nekuti vataiona rainge ringori bvudzi rako risina kuiswa chimwe chinhu. Kufamba kwandinoita kunyanya muguta reHarare, ndinoyemurwa nevamwe vanongoti mhotsi dzenyu dzakanaka, mhotsi dzenyu dzakanaka. Ndisingazivi kuti kunaka kwanenge vachireva ndekwei. Vamwewo vanogona kuti hadzina kunyanyokurisa pakumonwa kwadzo, vamwewo ndo vanoti rinenge rakasvibira zvichisiyana zvakadaro.